Bila pambili pedera mabutasa. Mina pambili pedera. Yesa kutangu chukwadi. Yesa kutangu. Ndiye basha bakone mu. Kani panda batana. Mwalali basema. Mwalali. Sikisema sana. Amusoroma. Mungata zakun. Dakasa. Nyotun. Saka. Dini mali tina samina. Garema. Zitandia ni mbwe. Mali tina samunda. Taurai. Ini mendakatanga kuala 2018 ndiliko basa ndakaenda kodhindili kubva kubasa ndichenda kumba kwagosangana nekamunhu kakana kuma4 ndichipako ndaoneka munhu kaya ndakatanga munhu kaindinyika ndobva ndangoisa muchindi kwakwe wandada ndopinda munoti ndoenda pamba mangu unganacho ndomuka ndoendegeza kwenda kubasa svika kubasa saidi ndila ndaitengwa nemuzo kuita demo kutemwa kairi kuti ka ndikabva ndati munenge wandibata kuti noshanda nekukando vandibata ndiyegume kutaura ndiyegume kude ndikatoriwa ndikatsvaka jena ndikapedza ndofunga mwedzi mwe ndiri baba ndazomuka ndicho apo ndakamuka ndajamba gomba ila ndaibvunzwa nemunhu asingaoneki mune ati ndiuri wangiwa nani kuno ndaingogona basi kusvikira akati muna kunze kuno unomunzwa ndichiramba kuti handimuziva hati kouyindano ndikati munumuna ndikanzoo mhandara unai papa chikanzi mira ipapa ndichi mira ndoto mira akundamira paya kwakunzi ndakatoura zvakawanda ndingapedza nguva zvikanzi mira ipapa chinguva ndipaka ndakanzi kuda kunemba yako jamba gomberi kuri gomo yenu ndonongedza makumbo gomba iri ndakazongotamba bhisana kona ndajamba ndapa musoro begoma apo ndakati ndila kuti ndajamba sei ndikokumuka pangu ndadaro ndiri kukogosipitari ndakunzwa manje ndakunzwa kuti kuna nhari kuni ari kutaura ndapedza kuti pakauya mwanangu musikana mama taura hapana daira hapana ndikokugara vikandikaatibuda wandambuda wandaenda kumba ndashandira kutanga mvura svika kumba ndona ndikogadzikwa pasa mwana uyu ari kundisa mumba andimangova vauya vati chani mama ndakandoradzikwa ndigara andini kwakuchete akata mai takaona kuti timutaurira kuti mai mbavha dzakabva nazvikulangwanga nemai nopfumo mbasa ndikagarangu mwi
kusuka mununguna kuchipingi owahawashira make auya ambayai ndikandesa kuchipingi ndikazova kuchipingi ndako gona kukambira kubata majiro kumia ndauya pamba mwanangu akati mai yamonele ndikata ndakafamba kuchipingi zvese ndakapinza mwanangu ndiri kufundira kutaura bvandajoka ndagara pamba nazukuru ndichingodaloko kambela kumira nezvinhu ndapedza kudaloko ndipo iye mwana mengu aibatanga kuti iwe uri muloyi wakaula mulume iwe uri muloyi wakaulaya sisiwo ndakatedzanana sisi akafira mako mangu ndichachengedachiwana ayo anouya ngerufu akafa mwana baba mai ndini makombi opedza woti ndiwo muloyi ndova ndanyara handina icho ndakataura ndikati handisati ndagona kutaura ndikagona basi kumanzvi kubuda ndikuenda kwamambo saka ndipo ndakataura ivo ari kuita zvinhu kulomba kwake daipapa une mushonga wakapfeka ipapa mwana wake ari kundonetsa ndini muloyi ndikaenda mwana kaketekisidendi bodi mutana angalolowa neno kwakutola hoya ndakaendepa ngechisimba kuti ndoenda papambapa ndoteme mwana nekuti mwana hana chitema ende hana kufuriwa kaitwa ndima nanasi wese wani basa akazoshinga kuye pambapa anake amwasi kutaulaga kuti magulu takanji muli muloyi atisviki ana ega ini kusvika izvozvi ndikati manju akubuda manje zvakanaka kuenda kwamudhari sisi wari kutaura kuti ndini ndakaura ndini ndaichengeta paketiwa zvakanaka asi handitaurima nongonyara ngoya mwana wake iye wakafa nenombojenyona makambomune pimi ekinsidendi inoitika munhu uchiphanduka musoro kutola ulopi makaone ekinsidendi akada nhasi uno mukomana umwato mukuru akatisa kwenda zoni akakweleta malakaenda izvozvo ari kuhara manja kwakuti rapisana iko asi ndiyakalomba aienda mumunda make kuhotela kuti fundi kutaura nezvidhoma mumunda make achibvauya zvimwe zvacho izvozvi zvitori pamupichichi pamba apanoenda patele kotele achitaura nharo apedza oti ndiye muloyi ndakaloya ndikatoona tikanani siseunotaura nemuli akafuma akafanji kuchipinge aishanda mugavhumenti nyangwe mukendapo anomutaura kuti chipanga akafuma akafa ende zvanotaura zvokunyababa chebasa zvona ndakabva kuno sadati sandakayekomba kuti ndakukuponda ndikamuka mande ndikaenda kupolisi akauya akanezva nema icho ndakamuchaisha apa
ananganomula anamufia walukutolata akasalafu awatwaka namainaba ndakata nangu mulikuzonaka antitaulangutakanda ndukutaula munenaya basi ndiye munungunangwato sakaini ndukudangu kuti mutitsvakile munhu ishe anoita kuti munhu atitochingamidza kundobvudzana ndakatanga ndichachingamidza ada muloyi saka ishe ndauya kuti mwandidadzira nemunhu No, pakanaka it's okay. Sunga yangu. Yes. Mazao zakuta wakambeni. Ndazvizwa. Muruti. Mambo. Nini yangu andonzi Evelyn Samunda. Nyaya yataurwa panapa inini handina kana kumboonazvo. Handina. Chandinoziva ngechekuti akanditi ndiri muroyi, ini ndakamuroya kuti astroke. Sezvaataura izvi ichokwadi. Akandinanga kuti uri muroyi. Ende akandinanga tiri kumusha. Wekumusha akati asiyana nazvo, murwere tinomuziva. Wachibva wasiyana nazvo. Daka rawo mai avo rakatanga 2001. Sisi vari kutaura akafa uyu. Akafa shuwa. Wabereki wanga wachiripo. Wabva wakumbira murume wangu akati tokumbirawo kuti mai Nyasha nababa Nyasha musare nevana panapa. Ndimi watiri kuti mai vevana vari pano. Vana vachiri vadoko. Vana vakura mozosiya moendomba kwenyu osarawo zvionera. Obva asimuka. Vadaira mai akati wewe muroyi Satani. Ungataura mudoko uyu kuti aite mai vevana inini mukuru ndiripo. But asi mukuruba. Kune mukuru wa 57. Haana kutaura, akanyarara. Akatukana namai, vakatukana. Kusvikira akataura kuti iye wamati ngaite mai ndozvoona kuti anokagara ere pano. Kusvikira vabereki vakati no. Yairi pano ngeyekuti kana zvakudaro, wana wacho ngausare wega pano. Aenda kumba kwake aona chaaona, ane ana chachipa wana vari pano. Shuwa takaparadzana, wana wakasara wega, tikashorwa. Hama dzenyu dziripi muroyi? Nyamalopa. Mando ya muroyi. Ini ndakati tidutuba. Hama dzenyu dziripi muroyi? Nyamalopa. Neno. Etiriwa nemunhu wani, tiri kunyamaropa ndokumusha kwedu. Saka muntu yako kumanda kuno kumundu wenyu. Wari kumusha warutoshamisikonzi zvokwazongoita nhamo, wanga wachitaura kuda kuya asi kwaita nhamo. Wobva watotiti atadza kubudirira kukura. Chatuda manje mbuya. Muruona nyaya yakadai. Ine kukumana kwemhuri. Handiti. Saka mhuri inofanira kunge irikuchinjwawo. Kuti kana paine zvekutaura nemunapika ari kuti chii. Kuti munhu wese azive. Because mukakera mutu unomuripa muchabva moda kutaura kuti abatwa achinzi muroyi. Handiti. Iye usvike kuti ndimi mabatwa. Saka vanhu vachati chokwadi ndechii. Tikuti isusu kana muri kufamba muri kukumana zvemhuri, mhuri ngaive iri chii. Ngaive iri ichinzwawo mhuri nyaya iri kunetsa chii. Taura mama. Taurai mbuya. Ndakafona kune 100. Tine 1. Ndio ungatsva anoita no zvinobizvawo. Saka ndakamufonera ini kuti iwe ini ndakwenda kwamama konolesa iwe nehanzva dzakunasidza. Vatanga kupopota kuti ina handitongina mamba asini wangoba ndotongwa kwangu kuno Nyamalopa. Saka ndakamuti zvakanaka. Ini ndikugara kuno uye ari kuno. Ndakutanga nyangu ipi wamambo kumutasa. Ndozouya kuNyamalopa kunasa unyama. Izvo zvinogara uku. Ndiri kuchitanga. Chikanga ndikwapa hakusi kwaNyamalopa. Hakusi kwaSaundani.
Akalamba. Hanzadziri kuuya haina nyaya. Hanzadziri kuuya is witness. Saka kana uri witness hauna basa kutodaidzwa kupi. Unongoenda. You just go kodaidzwa. Because has kutonga. Siya kwa mutonga. Kutonga. It's not anzwi chete. Kuti mimi wana urugara kwa mtasa. Right, rega. Kana munhu kanga meseka. It means kuti muri kwa mtasa. Saka nyenye utonga kwa mtasa. Asi kana kuine munhu ari kwadzimunya kana kwani kwesada kuya wati kuti isusu ngauye anzwe. Handiti anongoya unzwa. Hazvina basa zvokuti chii. Anasekuru aliko takatofamba nawo. Walipi nhasi? Ali kumusha ikoko. No, nyaya zvatoita mbwera. Siyai ndoda nhamba dzana sekuru. Unadzo hazvisi? Ndinadzo. Namba ini mamuna namba dzana sekuru. Una sekuru kuhanda dzenyu. Saka ndiri kuda nhamba dzehanza dzenyu dzana sekuru. Newana wenyu varipi? Wana wenyu ngavauye toda kuti vanzwe kuti mukwanise kugadzirisana mwanzwa kuti zvakamira sei. Because haisiri nyaya yekuti ahwina ndiani, inyaya yekuti magadzirisa here dambudziko. Ndozviri important. Magadzirisa here dambudziko. Ndozvokuti ini ndahwina hayo. Saka ndakuti wapei next week ichi ngaiswe pamberi yacho mfano 9 holiday 9 ingezi Heroes Day. But Heroes niggas dash it. You'll be at that time. They must know what to miss Doma. They can make them with Doma for us, make them with Doma. Then on top of that, you might as Makato pick up from where we know Mafia. Mambondo kumbirwa anondisecha. Aya, andisecha. Pamwe zvemwe ichokwadi zvandizivi hangu ivo ndo vanoziva zvekumba kwangu ina handizivi zvekumba kwavo. Handichazivi ndi waruziva pavari mushonga wacho. Pana akambotsinzerera apa nemukomana weumwe. Dambudziko ndorandikuti rakabva pahumai waitirwe imai umai kunyeka pakanga wanauya. Mwenye kutala wakaona shuda hizi ya bela. Nataka kwanza. Muriese iki mudo kwenda ni zaipeke kuli titi ngao. Mugare nze mkomane muningina. Muno kanisa. Correct. It's okay. That's it for 16. 16 August. 16. Most of them are never outside woman. Number 8 to do.